Masquera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panini channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garo ka subscribe, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takigira nyaya kupisa nyaya kunetsa nyaya yabuditswa negeza scam pabuda chitawara pamsoro penawo ye protest iyo yakarongwa kuitwa musi 22 na 23 April yakaanaunswa na comrade Geza. Azvinombera mushe muri Zimbabwe, masupporters aGeza vari kuti they are going to continue with this protest. Vachiudza vanhu kuti garai mumba, hanzi havasi kuda kuona mota dzichifamba. They want this to be a massive protest. Tisingazivi kuti inobudirira here kana kuti muri Zimbabwe vaGeza vakabuda kutaura ivo vachiti stay away 2 days muri Zimbabwe. Asi mamiro azvakaita paground vamwe vari kutaura vachiti a lot of people, a lot of Zimbabweans vari unemployed and they stay away. Iri kuwanikwa ichivavhiringidza they can't afford to stay kudzimba. They want to be mumabasa avo vachishanda muri Zimbabwe. So tingazive kuti chiwanikwa ichibudirira here this stay away kana kuti hazvina kumira mushe. Pane maaudios atakuvigirai yabuda nemagroups vanhu vaGeza vachitaura pamusoro penyaya iyoyi. Toda kunzwisai mwamadza zvamuri kufunga mucomment section. Mamukasei makomrade matimana ose enyika. Tikutsigira komrade vataura vachiti munhu wese achaonekwa achifamba panze musi wa22 and 23 ngaabatwe munhu iyarohwe. Munhu wese agare mumba till further notice. Kana tichigona chero vhiki chaiyo tinogara tiri mudzimba, hapana chakamboipa. Ngatifighte for our freedom. Let's fight for our freedom. Let's stay at home 22 and 23 zvatagwa nababa vaGeza, nekuti zvinhu pazviri nhasi hazvina kumira zvakanaka. Looting iri kungoitwa, chigananda hasisi kusungwa, hapana action yaimboti yaitwa nhasi. Chero nemapurisa chero nevari mutemo chaimo vari kungorega vachingoita zvavari kuda. Saka isusu 22 and 23 ngatigare mudzimba. Watichangoona achifamba chete panze sokutaura kwati pamusoro apo neindozvitsigira, munhu iyeye ari kudivi rezvigananda. Ngatibatei tirove stereki. Kana iri shopu yakavhura, ngatitore zvinhu zviri mukati shopu imomo tipise shopu yake, naye tirove stereki. Kana iri kombi inotakura vanhu, kombi iyoyo ngatibatei dhiraivha tirove stereki kana kubata kombi yake topisa. Kana iri mota private car, gara ako atogara kumba nayo, nokuti chakutorera mota iyoyo kana kupisira mota iyoyo. This time we are not doing any fun nemamotorist neavo vana kuvhura zvimashopu zvavo. This time we are very serious. This will be very, very even violent. Violent, stay away, stay away, stay away. It is serious because tiangoona munhu anoda kungoti ndakunovhura kashopu kangu, munhu iye ndiye watikudhila naye this time. This time we are dealing with those lazy people, vanhu vasingadi kuti zvinhu zvinake, vanondisiti kuti atigarei kudzimba tiite peaceful demonstration, vanovhura mashopu nekuenda kutauni. This time tiri kubata vanhu ivavo. We are dealing with those culprits, vanhu vasingadi kufamba nevamwe vanhu, vanhu vari kusapota zvigananda. This time tiri kudhila navo vese, hatita zvekutamba. Munhu ngaagare kumba. Vanoda kuenda mastreets kudemonstrata, handei todemonstrata mastreets in peacefully, hatirambidzi. Asi kuvhura shopu nekukwira mota kufamba hazvibudi. Demonstrata uri kwauri kumba ikoko, endai mastreets enyu mumalokesheni imomo, makaisa maplakads enyu, it must go, zvigananda must go. Yeah, let's do that. Tiri kumastreets kwedu. Asi vanoda kuti vashandise transport kuenda kutauni, there will be no transport available to go to town. Hatidi any movement this time. Vanhu ngavagare mudzimba. These people must go. Saka please ndikukumbira maZimbabweans kuti kana tasunga chinhu chimwe chete, ngatigare mudzimba, tisavhura mashopu, mota dzisafamba. Ngatiteedza izvozvo so that munoita pasafe side. Vachadada zvenharo dzavo tinoona tinopedzerana.
musi wacho iwoyo. Hatisi kuda nonsense this time isu. We are tired of this rubbish kuita munyika. Muri kukwira munovhura mashopu munoenda kutauni famba nedzimotokari dzenyu. It means ndimi vanhu vari kutotourayira nyika imi. So this time we're dealing with you guys. Vanoda kuti tati hatite shutdown. Munoda kuita zvinhu zvemusoro zvinovhura nemashopu enyu. This time we're facing you. Mangwanani ruzhinji rweZimbabwe, mangwanani akanaka. Munoona dai kumira kuri kuita zvigananda uku kumira zichitidzivirira kuti tiite zvatiri kuda kuona zvinoita. Dai kuriko kumira kwavanoita vachigadzirisa muzvipatara, vachigadzirisa dzirodhi, vachigadzirisa zvikoro, vachigadzirisa kumishoko vanhu vasina fine nzara. Munoti vaienda kupi? Vaitogara kakusvika ameno. Asi kumira kwavo vanomira zvekutovharidzira kuti nyika itobva yatofa, isare isisina chinhu, isare isiri nyika, imba yangoti ngondo. Ukaona munhu akaita zviri kuita zvigananda izvi, nyangwe ari muvakidzani wako, ari mugarisani newe, itoziva kuti paita dambudziko guru kwazvo. Nokuti munhu akadaro anodzirira chakaipa. Muchiedza kutaura kuti aiwa apa panoda kugadziriswa chamari, apa panoda kunzwai, iye anodzirira. Kana kuti munhu anodzirira mwana wake ari kunzi aiwa ndiye aitira mutsime umomo wetumu. Kuti awangu adaro, awangu aitiri weti mutsime, aonekwa achiita. Ndiye aitira umu. Unoona aiwa munhu akadaro akashata zvekushata zviya. Nokuti unofanirwa kuenda kune vari kuti mwana wako adaiwo, mugadzirise, motaura kuti tingadii, unai mwana ari kudai. Zvino vakomana ava vari kuedza kuda kukomba Idi kuti Idi vamusenzese sestatue yavanongoti Idi art. Nyangwe kwaanenge ari anongoti ndi Idi adaro, nyangwe kwa ndi Idi adaro, kuri kunyepa kuba kwega. Zvino rwendo runo chakaonekwa chinhu chiya. Musi wa 22 na 23 zviri kunzi zvitoro zvese, basa rose ngarimire, munhu gara mumba mako, ngoti pweshe uri mumba mako. Unoona kana zvitorwa zvaidzo zvizvi pane zvazvataurirwa kuti anti vanoti tinorova vanhu mustriti, ngavachigara nestriti yacho yakadaro isina munhu, vachiisa mapurisa kustriti, ngavaunzeka mapurisa kudzimba, nokuti takagara mudzimba. Kuti chinda munovhura zvitoro, toona kuti zvitoro izvo zvinovhurika here. Nokuti isusu kana tichiti makomrades kana akati basa rapera, nyange ukadi basa rinenge ratopera. Nokuti ungaite maminimini, asi kana taridza pito kuti aiwa red card, ungadizwa kwasi bhora racho hatotambwi, mupakara wabuda iwe, bhora haritambwi mupakara wabuda, nokuti wabata, iwe wabata, hapana zvekuita. Saka isusu tiri kuti iye zvinezvi kana chinzi stay away yemusi wa 22 na 23, zivai kuti tiri kureva kuti hakuna chinovhurwa chitoro, hakuna mota inofamba, hakuna vemarori vaya ngozaya kuti wagarira kubhodha ikoko, hakuna chiri kufamba. It's a nice days for vari kuchema, tiri kuchema vanhu vakaurayiwa, tiri kuchema corruption yakaitika munyika, tiri kuchema tribalism yazara munyika, tiri kuchema kudutwa kwemaminerals edu. Saka kuchema kwega. Saka isu tiri kuti pamunhu ega paari funga kuti Zimbabwe yadzoka. Nokuti ukaona uchiramwa nyango pamusha, vana vese votiziya, vatauri newe wotoramwa, iwe ndo chatisi. Chasara kuti zvigananda zvichafuma zvisipo. Nokuti ukaona wakuita zvekuramwiwa kuti hayo wachiita toni, hapana chinofamba. Nyangwe mari yako ndakambotaura kuti mari chaiyo ikashaya vanoikuza mashizha, haina nebasa rese, ichangoita manyowa. Nokuti hapana anoda zvinhu zvakashata kudaro. Saka isusu ngatiteerere zvataurwa naGeza. Geza revolution is on. And the Geza revolution, ukaona mucomrade asiri kutaura zvaGeza revolution, kubva kuhondo anga ngori mutengesi. Nokuti uri kuona kushata kwaita zvinhu, uri kuramba uchitsigirira zvinhu zvakashata. Iwe uri freedom fighter, munhu anorwira vanhu, uramba uchitsigirira zvinhu zvakashata. Saka unenge usiri muovheti chaiye, uri muovheti akangozvipfekerawo muna vamwe. Panze pekuti udye mari wakanyarara, wototaura kuti tazovakirwa zvimba, tazopuwa mabhasikoro, chii chinonzi bhasikoro, chii chinonzi kabhoisi kaikako kusvika nhasi 45 years wanga usati wavaka imba. Saka urikuda kuvakirwa imba yei? Tiri kuda welfare of the people, kuti vanhu vari kugara zvakanaka here. Imi